Madoka chere mabuja ata uya ano na ozo manoko zozu waro gumeno ina mwezuno wa Gumiguru. Wochidiki obato le MDC alayensi wanoshika watana tu kwa ye wapambiwa ano Wochidiki obato le zanu PF wango waka wawandida. Izo zaitika nzimboyo kwa gutum zokuti paliba akuzioti zati zaita sei wapambiwa o. Tinondona mbati chindo imba kuti wachiri wasinu ipapa kwa ikuno wawo zanu PF wangu wadani zira msangano wachigonye pa wanu uti watu dakuwa wapafetu fotereza asi washika kumsangano kwa kuti ingati teesho kura tizira tichirati zira kutichamisa atirukumudaba washinji watu manazo asi wangu walibeche kuita nukuti zwaka shiri kuita kumanikizi wa munu wese wamunanga kubanyasi wadoka waruno kwa mtoko waru kuita zvokuparura musika ongoriko womavheji nomapuno nozvimwe zvinotengesiwa zvinorimiwa wanziwo wangu waru kuparura zviri pamutemo musika wagowakiwa no mari yakabva kuAfrican Development Bank yakabatana pabodzibom nosangano rwabasa ropasi rese International Labour Organization kwai musika yum wagonzi royal mutoko royal fruits toramba tichindoimba kuti unoita tusvino kuti vanhu kwedu waboyo chowiri warimi wagowaneko kutengesera zvavanotiri mazvo pabodzipoona kuti wapwere wedu nozvidiki wagoboyo mabasa iyo hurumende wagoreketa kuti mabasa agomutsiwa nokuwakiwa kweiyo musika yum anosvika zvuru zvinomwe chaizvo tiri kuziva bachokwadi chiripo asi tiri kundoimba kuti zvisvinu. Paita uyanga waitika nyasi mikumana puzu nzvimbo inogara mhuka dzomusango uko kuno mumwe muvhakachi abva South Africa murende yu atsikiwa tsikiwa nonzou kwai pariba akuziva kuti zvii zvanyatsaitika asi murende yu abva andotsikiwa uyu munhu wechipiri sondo rapfuura kwakatsikiwa Clever Kapandura anga ari mubasa woNational Parks zvinotohwadza izvi mabi angu tinondoramba tichinoti wazorore hawo murugare. Makanzura oguta rekwamutare aiita kuvhundutsa vanhu idi kwai wanosenza wari wakuru mumahofisi okatsuru yokwamutare iyi wakagwenda kunyanga koita mazuva ari ikweyo koreketa kuti wanokwanisa sei kuita kutsvaka munhu anoita mabharani mukuru wokanzuru iyi zvinotohwadza kuti mari iyi inge ichifanira kuti iite zvimwe zvinhu zvisvinu zvakafanana nokutakurana nomanyara nezvimwe zvakawanda wanda asi paribe kana chibodzi chiri kuitika asi iyo kuti waende hawo kopfatsura wachijaa wari mumahotera inosaikaba zvinotohwadza izvi mabi angu. Mutungamiri weZimbabwe Anti-Corruption Commission Lois Matanda Moyo agoreketa iye zvinhu zvashamisa vazhinji achiti iye vanhu vari kunoramba vachindonanidzira kuti kuhurumende kunouori kunouori asi imo makambani akazvimira egani makazara vakuru vari imomo vakazara nouori heno kuti zvikureketa kwache kuri kumboedza kuti idii tatozvisayawo kuti zviri kurewe izvi. Kwai kuno chiitiko chagoitika kudariro dzimhosva chatoshamisa vazhinji apo nyaya yamakombora ari zvishe yakaendesiwa pokare kumataro dzimhosva wanotuchisa nyaya dzo wari kureketa iwo kuti wada kuti mutongi wedareri achinjiwe paisiwe wavanoda iwo zvati zvamboitika ba kana kumbwika kuti zvinoitika kuti wanosarudza mutongi wavanoda kuti ndiye agumbwe nyaya yavo atiri kufara hedu kuti mutongi iyu abva aramba kuti zviitike izvi tikati pamberi nazvo zvakadarozvo. Kwaburika kuti hurumende yeZimbabwe yagopa mumwe mwana wakuru wokuBelarus zvikamuzvo kambani yakabatana hurumende weZimbabwe naiwo ipapa hurumende wekuBelarus paripe kana chibodzi chairi kuboya munyaya dzo zviri kuitika zvokurima zvimu tagozoboya kuti ndosaka hurumende yedu yakagoramba ichindoti mabhazi achabva kuBelarus mabhazi achabva kuBelarus idi zvakatoita kunyangariwa chaiko.
Bokaro International Monetary Fund ragoreketa iro kuti upfumi hweZimbabwe uchaingidzira anozvikamu zvishanu kubva muzana hwi zvikamu zvitanhatu. Ipapa paribe zvizhinji wagoreketa asi wandonangidzira kuti mamiriro eupfumi aribe kuita zvisvinu zvokuti zvavanga wakaringira kuti zvichaitika zviri kuitika ba. Tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. WaJacob Zuma muSouth Africa aobenuka kumba uko atambirwa anowanhu vazhinji wachiti madzokoyi. Wanhu vazhinji wagotetekera waZuma vari kureketa asi vachiri kuhwadziwa nezvakaitika zvokuti vaendesiwe kudare dzimhosva pabodzipo nokutoendesiwa kujere. Toramba tichifira kuti vanopora kuti zvinhu zviite zviri nani. Bhangi romuAfrica roAfrican Development Bank raisa mudzimai anonzi Bajabulile Shabalala kuti aite mumwe wakuru wavatedzeriwo bhangiri. Toramba tichiti makorokoto kuno zvinenge zviri kuitika zvakadari masimba kuno vanhukadzi. Toramba tichizvikudza izvi. Tanzania yakurudzirwa ichikumbirirwa pokare kuti ichinje mutemo wokurambidza vapwere vanenge vabata pamuviri kuti varambe vachienda kuchikoro. Kwai wabvana vanenge vabata pamuviri vanorambidziwa kuenda kuchikoro asi mutemo uyu uri kufanira kuti uchinjiwe sokukumbira kuri kuitika. Heno kuti zvichabvumiwa chere kana kuti zvichachinjiwa chere ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Kuisana kuri kuitika kuTigray kuri kuramba kuchindoenderera mberi zvokutoti izvezvi kwai kwagovhiringidza vanhu vanosvika mamiriyoni matanhatu chaiwo vanhu. Zviri kutohwadza izvi tikutosaya kuti vachaitawo sei asi dai waita tusvinhu zvambomira kuhwisanaku waita kureketa chaiko kutaurirana ndokuzvinhu. Munyaya yegumisira yanyasi kuUganda masangano akazvimirira egani agopuwa miriyoni romari yokuAmerica kuti waite zvokuisana nevanhu vanoita kupamba vanhu vachivaendesa nzvimbo dzavasingade kana kunyepera kunge vauda kuvapa mabasa kunze kwenyika iwo wari kuda kuenda kuwaita nhapwa. Toramba tichikudza izvi tichiimba kuti zvichaita kuti zviite zviri nani. Tiri ipapo zvedu kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.